kambi chete denda kahura pese ipapa baba wandaisangana nawo kana after 3 months ka1 pawani baba wachimiro chao chakaita awana ndebvu wakaone urema wainawo muri kunzwa here but ndaishingirira manzwa simba ndaidaiva awana ndebvu kana bvudzi rakuri kutadza kuti ukasvika kana pa 14 years unenge wakuita machuwa kutadza kuti wamunhu akubva zera zviratidziro izvozvo awana manzwa here kwakuzoti nhengo yavo mabhora uko wanoti mabhora tudikiri manzwa here ndazogara ndagora ndiri kuisa zvinhu zvalinda chiguru ndikasvika tikakomisa mota pamba paishe yechiguru ndichida kuti ndione ishe ndikanzwa kuti ishe havapo wakafamba pandakati takuenda kumba kweavo pana ndakaronda chaizvo akabva atanga kufonera wanhu wadini pamba pachibva pazara achibva wauya ndakumbira phone number kune mukomana anoshanda panyati ndikati ndikumbirawo nhamba dzaishe ava vakabva vasvika wati usamupi nhamba idzidzo ngavakurumidze kubva panapa ngavadzokere nezvinhu zvavo zvimwe zvakandishungurudza chero wanhu vakanga wakauya ipapapo wangotaura zvimwe chete zvachizi ibvai izvozvi wachagodera ndowandakaenda navo vakasvika pakutonzi wachagodera kana muri kuda kuti mubve zvakanaka panapa mota inisa taitwa zvimwe zvinhu kasikai kusimuka mamunhu mukuru muri mune mutemo wachagodera zvishuva vakazosvika pakuti kana tadzingwa tadzingwa handi nyaya woendesa kumutemo achibva ati ano endesako kwese kwawakuda inini ndiri muyera shonga kana tikaenda kudare kwacho nyaya tinokusapota ndo chivatangopinda mudzira kuuya unotaura nyaya yako kuti nyaya yakafamba sei pamusoro yechangamiri mudzimai takanetsana mudzimai akadanana nemumwe murume zvadaro Matthew Bwanya tikamuunza kuno kudare zvadaro ndazoendawo kumitingi kwachangamiri kurati kwawo ndikasvika pamba mudzimai atiza naBwanya nyaya ndokubva yazoenda kumakotsi kwaMajor Street apo ndiripotera mudzimai kuti uri kutengesa mombe inini ndikati kwete handisi kutengesa mombe dzandiri kutengesa ipfuma yababa wangu zvadaro mudzimai nyaya ndakaihwina yechipiri yesharing of property mudzimai haana kuzokwanisa kupedza dare ndofunga akanga ari kutika nejudgment yekutanga iyo achibva adifota haana kuzopedza dare sai mushure mekugara kwemakore ndakuona kuti shuwa mukadzi akugara nemumwe murume uyezve mukadzi akaunza gukuro akandipa gukuro re100 bond mwana nguva yakadini mushadha wese pane 3 years washonga uyu muchinda uyu wakaita mwana kutanga asiri wemuchindo achiti mwana ndowake akazoita mwana wechipiri nese murume iye ndobva zvakazobuda mumatare amachuma no uyu wekutanga asi mwana wake anga ari kungochengeteswa mwana asiri chi wake wechipiri wacho the same man iye ndobva akazoona mamessages I think ndesofo aitaura nezvevana iwako saka washonga wakazotiza wakaenda nechi nemurume wavo waari kutogara naye pari nhasi ndo patinoti sunungurai murume watore zviro zvavo wadi waende pane kuramba kuti wakasungirira chi zvimunhu
That's why manzo andoda kuti kurudi urambire wakasungirira munhu. Musunungure utore zviro zvako udi uende murume aite chi ndo nyaya iri pakati pavo. Washonga kutaura ipi pamusoro mama nawiri po ndotanga kutaura pakutanga. Baba wandakagara nawo na 2006 baba wao infe kugara pandakaita nawo hawana kukwanisa kundisana mukaka mudzigo waina 2005 2006 2007 ndopandakabarira mudzigo rababa vandaenda kumakwenu wanditera semwana mudiki wasvika pane vabereki wangu wakasvika ukanditi mwana uyu ari kuramba bonde. Ndi vabereki kuti ndiwataura kuti zvakamira soso kakamuchidzokera dzokera dzokera vandagara futi nyika tataura vanhu kuti ndokuti pabude nyaya yacho ndikatanga kutsanangudza ndokuti ibude nyaya nezvekuti ini kugara nemumwe murume wandakabva nemumwe murume ndoti muzive kuti ini tikugareka nezvaari kuzotaura ndakazoenda nemumwe murume saka ndokuti nditange kubva payakatangira kuti muibatewo nyaya yacho. Ndagara vandatiza futi kubva kuna baba wandadzokera kumba ndasvika atera futi pake chipiri ndati atera ini chakazoita ndizive dambudziko rababa wandipoya wangu wakauya wati iwe magariro waita 4 years ine murume uyu hapana mwana chii chiri kuitika. Ndikati haina handizivi zvemumba bhozi ndarora ndiri mhandara zvikanzi oraiti kana masangano ozonditaidzodzira ramune maita sei masangano nababa awo tararama neru makuseni kwaedza mbuya jira zvikanzi ko jira rako zvaringori pleni harina kana chinhu kana chii. Ndikati ina havana chetose chandinoziva zvikanzi ingawana havana kana murume unotaridza kuti murume wako ndibaba. Ndikati ndozviripo ndo mararamiro andinoita inini kugara kwandakaita nababawa ndakazoita mwana after 10 years manzwa here daida unzi nini ndipambi chaicho dai ndakahura pese ipapapo baba wandaisangana nawo kana after 3 months ka1 pawani baba wachimiro chavo chakaita hawana ndebvu one urema wainawo muri kunzwa here but ndaishingirira manzwa simona idaimba hawana ndebvu kana bvudzi rakuti kutaridza kuti ukasvika kana pa 14 years unonge wakuita machuwa kutaridza kuti wamunhu akubva zera zviratidziro izvo zvawana manzwa here ehe kwakuzoti nhengo yavo mabhora uku wanoti mabhora tudikiri manzwa here ndagara ndazoenda kuna tete wangu ndakabva kwavari 4 times manzwa here kuzosvika baba wakandipa permission yekuti shuwa ini ndazoona dambudziko riripo ndashingirira ini handichadi ndakuda inobva kwedu baba wakanditi tsvaga mwana ita hako mwana wako manzwa here ndagara shuwa ndakagara ipapa ndotsvaga mwana pa ndoshingira ndagara ndakambosvika pana tete hanzvadzi yawa tete mumba mune dambudziko ini vandiri handizivi murume vandipana tete wakanditaura kuti iwewe wakamborara nomwe murume here otaura kuti baba wane dambudziko ndiri kunzwa ndikataiwa regedze nditese ndishinge ndagara semunhu ndaida munhu wangu enda apana kana munhu muvhileji kana anondeedza problem iri pamangu ndandine dambudziko manzwa here but andaikwanisa kana kushiya kana enda uyu akantaura kuti hauna shamwari uye akati shamwari yangu pese kugadheni kupi ndaita basa riri hadi manzwa here ndichishanda zvako zvezvekuti kana amanheru ndaikopinda vane kurara kutaridza kuti handina murume kana kuti wanotiwa hapana ndagara pandakazotiza ndichienda kumba kwedu ku83 wabereki wangu bva vandasvika ngati ini ndazvitadza ini handichatose handichadzokeri ba ndopabva wasvika zvikanzi kana mwana wenyu anyanya kudzoka kunoku uyai mutore zviburokedze zvinhu zvemwana wenyu ndakaenda inini nehanzvadzi yangu yape nemwana watete wangu ari akawashonga taenda kuya nababa vangu nambuya vangu wakashaika nemwe hanzvadzi yangu yakashaika tasvika ikoko takasvika padare rashinyakujara wasvika padare rawanyakujara ava ndopawakadaidzwa unzi uyai kundi wachigudi waita sei wauya tasvika padare paya baba wakati ini ndauya uya akagarawo nemwana wangu ndiri kudawo pfuma yangu sekutaurirana kwatakaita mukwasha paakauya kumba kwangu mukwasha sekuya kwakaita kumba kwangu akataura kuti uyai murongedze zvinhu zvemwana wenyu sinzi mwana wenyu ari kungotiza achiita sei achidzoka tasvika padare paya
munoziva padare avarambanisi wana. Iwewe ndikati ini murume wangu ndinomuda asi dambudziko remhereko mumba umo hamuna. Baba wapadare wakataura kuti ndaatsvage mwana. Wamahefu wakasimuka murume anonzi wamahefu wagara village 14 wakasimuka wakati iwewe hazvitauri padare pakazara varume vesawa ndiwo unotengesa vakadzi kunjuga. Baba avo vakanzwazvo zvikanzi ndopazina baba wake ivi kana mumba musina mubereko inge panoitwa purani wani ko zvatanga panani kana iyeri ndovandadzoka takagara shuwa mumba tagara vandazotiza kuti kekupedzisira vanaenda kutanda kuna tete wangu ndikati inini tete ndamboshingawo zvine 10 years dzakwana ndichigara nababa inini ndakuenda kubasa ndichisvika kwatete semunhu aini ndataidanana akatera futi kuna tete waiwa akatera iye nasekuru wake wakatuza wakashaika wakasvika tikafanana agreement yekunzi ngaatsvage mwana. Nhasi ndakaita mwana after 10 years inini ende mwana iye ndakatomutsvaga ndikamita ndaita mwana wangu ane 7 years daina ndiri hure ndakatoda kuti ndichiramba ndichiwabereka wana ndakaita futi mumwe mwana wangu ane 7 years agrade 1 ndo pandakaita mumwe wandaita wechitungu ndagara akati iwe waita mwana chibvisa nhumbu iyi yekupedzisira kuti unogara musha muno ndikati aiwa ini ndakagara makore ndichigara newe ndisina mwana nhasi nditi ndibvise mimba ini mimba handibvisi mwana kana uyo wati haundindi nemimba yangu ini ndinoita sei ndinorongedza zvakanzi manje iwe bvisa mimba iwe zvotoita kana usinga iwe mwana wangu siya woenda kumusha kwenyu kana usingadi nhasi pandiri kubva bhoze angaina undogadzisa akatenga kaputi akakadiki kakauya kundogadziriswa kwamambo kumba kwenyu kuna vanonzivani kwavo vaigadzira mota waiuya waimboya achigadzira mota yedu kumba kwetu ehe zvikanzi inini akatovafonera futi yangu yakwe zvikanzi yakaita zvikanzi yakaenda kundowandudzwa idiki but waiti ini ndinoigadzira zvokuti kari kadiki kari keshiri inokwanisa kuigadzira kana inourayira namombe kana chii ini ndine mawandudziro andinoita ndobva zvikanzi inini ndikauya uripo pano ndiri kukuuraya ende futi yangu ndakuita sei ndakundoitora manheru acho ini ndakabva musi wa29 musi wa28 manheru baba ava wakamuka manheru bvawapinda mukicheni bvauya nekapu yeplastic zvikanzi iwewe uri kuita basa handiti wakahura kaita mwana da kuti uite wetu munhasi ukarara nemurume ucharara naye ndida kukuisa runyoka ita wetu shuwa ndakaita wetu mukapu kana mai mavo chavakandifonera nenyaya yeweti iyo vanoiziva manzwa here ndikaita weti iyo sekoni aindethreatena achiti ukasaita ndinokuuraya indovanama ndati ndaita weti iyaye vaisei airi mukapu akabuda makuseni kuma 4 vaenda naye vaisa mukicheni pachikuwa mazvinzwa inini makuseni ndamuka ndova ndapinda mukicheni ndiona iripo pachikuwa ndikati aiwa baba wataura kuti inini ndakutotora puti yangu ndikasvika uri pano ini ndinokuraya inini mwana wangu ndakatora handbag yange nehembe 1 nehembe yemwana wangu pandabva pamba vanaenda kutanda kuna tete wangu ndichisvika kuna tete wangu uyu bva afona kuna tete ndiri kukumbira kuti muye murongedze zvinhu zvei zvemwana wenyu tete wakati ini handikwanisi kurongedzesa mwana pasina vabereki wake inyaya yei vamwe bhozi zvese zvazvaitika haana kumbosuma tete wangu kana kumba kwedu chaiko nevabereki wangu haana kutaura mazvirwa adaro tete waya ndopabva kuti inini bamnini ndiri kuuya nemudzimai wenyu kuti munditaurire nyaya zvikanzi kana makutouya nemudzimai wangu hazviti ini ndikuda inini tete muye murongedze tete wakati ini ndoenda kundorongedza mwana zvisingazikani nevabereki ini ndakuenda newe kupi kuinyati kuna nababa shuwa takaenda kumba patatosvika kuno wachigudu ndauya nemwana nyau yakamira soso pandatsanangudzira zvikanzi tichaona mukwasha aita sei achiteera mukadzi apo akafonerwa nehanzvadzi yangu ko uri kuti mairo pauswa waona waripi zvikanzi vari kugara neumwe murume apa ini ndiri kumba vari kugara neumwe murume zvikanzi alright ndagara zvangu kumba ndagara unge 2 months ndiri kumba pataenda natete ndasvika vafonerwa natete tichingoburuka pabhasi stop vanini muriko here ndiri kuuya kumba handina mai zvikanzi handidi kukuonai pamba pangu handidi kuita sei kukuona zvikanzi ndandauya kuti titaurirane nezvese zvamaita papafoni ndachiuya manje zvikanzi handidi kuti ita sei musasvike pamba pangu shuwa takaenda kwaishe zhangazha vari muno mavo ishe zhangazha ndauya nemwana uyu da kuti arongedze midziyo yake uya bva wafonerwa wamarinda muripi zvikanzi handikoba kumba zvikanzi kuno kune waenzi wei zvikanzi handiwi ikoko shuwa tete wakadzokera vandadzokera futi natete kechituru wamarinda tauya tete wari kuno tachino kwaishe zvakazha
tauya kundorongedza midziyo yemwana nekunzwawo nyaya yekuti yakamira sei. Zvikanzi handiuyi ikoko, vatadzokera futi natete. Tete ndakaenda nawo 3 times. Pandazoenda nemunin'ina wangu. Munin'ina wangu andakasvika ndikati ndauya ndoda kurongedza midziyo yangu. Sure, wazvakazva wakamudaidza abva auya. Akauya nawasaniwa nevanhu vevillage. Mbowasvika. Ndikati ini ndauya kundorongedza midziyo zvakanzi pano hapana chaunotora. Pamba panapa. Zvese ndezvangu. Hapana chaunotora. Ndozvakabuda kudare kwatakaenda kwamambo makuru. Wow, hapana chakaipa. Ini ndakauya pano varabvunza waRobert. Ndakasvika pano waRobert ndauyawo. Ndoda kuonawo maminitsi akaitwa dare. Kuti womadare ndakanzi handina chandotora ndauya kumidziyo yangu. Asi midziyo yangu ndanzi handina chonoita sei. Chaunotora Robert wakati hakuna chakadaro. Nyaya yeproperty iri yega. Iyo nyaya iri yega. Kana baba vari kutaura kuti iwewe hapana chaunotora izvo ini pano nyaya idzodzo pano hapana. Ndikati aiwa baba vari kuda midziyo yangu ngavagare nayo. Ini ndo pana bandaenda kukoti. Zvokuti baba zvoto tadzokaenda neni kukoti imwe koti yekunzi Mombe imwe iyo baba vanonyema. Ndakaenda kucivil court yesharing of property. Ndo nyaya yandakaendera. Ndaenda kusharing of property. First court yatakapinda yakanzi endai mundopana negupuro. Mapana nagupuro zvamakashanda mese 50% baba. Zvamakashanda nemukadzi wenyu. Anditika alright. Tobva tabuda pa ene mundopana negupuro. Ndokaitiza taenda kuti tete wanzwise nyaya ndikuti sei achitiza anditi. Ndikati zvino inini gupuro racho pandazoenda kuna tete hanzadzi yake. Ndakaenda namai Nyakujara. Ndasvika. Ndikati tete inini ndauya. Hanzadzi yenyu iri kutiza nenyaya yegupuro. Inini ndauya kuti tipedzerane nyaya. Saka kana hanzadzi yenyu isipo gupuro ndinoda takanzi tinzi hama dzangu dziri apa hama dzake dziri apa zvakataura mukoti. Iwewe zvimwe hauna kuroora. Ubva waroora ubva wapedzerana natezvaro wako. Hama dzemurume, hama dzemukadzi, mopanana gupuro pa machenesana, moya kukoti kuno kuti vatakushiyanisa. Ndo zvakataura kukoti. Handiti uyu bhatiza hanzadzi yake bhataudza kuti muze hanzadzi yenyu ndopanda kapedzera kuenda nehanzadzi yake. Ndikati muudze mukoma wenyu kuti inini kukoti zviri kunzi nyaya yegupuro iwe hausi kuuya koti. Saka inini zvinhu ari kuzvida ndagara ake nemidziyo yani nemidziyo yake. Ndagara inini zvine zvindane 3 years zvinhu zvangu ndakazvifambira kwaari handiti ndamusiyira zvinhu zvangu. Mvura yainaya midziyo yangu yaibudiswa ichinaiwa panze. Izvozvi masofa atori panze ari kutotsva nezuva achiita sei. Yamidzoto yaagariri yange ichishandiswa nomumwe mukadzi. Mibhedha yangu zvazvikurarwa nebhosi ndakangobva after 3 months vatotora mukadzi wake bhaisamba. Midziyo yangu yaringe for start. Nhasi wabuda wayambuka wakuchiti midziyo yemarara ayaya ndakukuigira. Ndopaakauya kati ndikati aiwazve unouya nemidziyo yasakara kudai iwo. Ndakauya wani zvinhu zvangu zvakanaka. Ndikati ndauya kundorongedza zvinhu zvangu. Iwewe kune zvauri kuda kana kuti uchiti zvaundipi chichi. Dai wakandipa zvawainzwa kuda zvacho kunditi iwewe sarudza izvi ndo zvandiri kunzwa nemwoyo wangu kuti ndo zvaunoenda nazvo. Dai ndakatakura. Nhasi wakundidzira midzoto ina handitambire wachigudu para hwapo. Dzokera henyu nezvinhu zvanyu nezvinhu zvenyu. Zvikanzi ndauya nebepa iri nedefault of judgment yekukoti. Default yekuti wakadefauta koti. Saka iri kudedzera kuti iwewe kana wakadefauta koti ndinokupa zvinhu zvandinoda. Ndikati right. Ndiudza kunochi bepa iro. Ndikati right. Kunyange munhu waenda kukoti. Inini kana uchinita ndikadzidza ndakuita sei. Bepa redefault handitika. Unozopiwa judgment yekuti nyaya yakatomwa ndisipa handitika. Ndinozoshirwa kana ndanzi nditore spoon kana ndanzi nditore. Saka kuti default bepa rako robva kuti iwewe hapana kana chachinopiwa kachi. Chimbira inini ndita sei dzokera nezvinhu zvako. Zvikanzi inini ndakubva nezvinhu zvini ndakuti zvinisa mapurisa. Ndikati aiwa ende kana kuri kumapurisa aiwa kumapurisa endesa ini. Ndopabva aenda. Aenda ndagara. Ndobva yange iri chitatu pandachina Friday Saturday Sunday Monday pandaenda kukoti. Pandasvika ini kukoti. Pandataura case number yangu pandatora file. Ndichida kuona kuti nyaya yakanzi ndakatomwa ndisipo kai. File rabudiswa ndikati aiwa ini ndakaona baba wekwangu wakauya nedefault of judgment plus nyaya yakanzi ndakatomwa ndipo zvikanzi imimi complainant unopiwa default of judgment iwori wecomplainant. Munhu ende unopiwa default iyoro ndio rakuchitomusungirira upiwe utore copy racho uye naro kuno baba waimbafa wada kukupira hakuna zvakadaro uya nebepa irororo kukoti kunoku ndo richawasungirira pane zvese. Saka inini kana bepa iro atonaro otondipawo ndo pandatoona mukana kuti ndinoriona bhozi anenge achida kundivira nezvekuzonzi hanzi ndakatongwa ndikanzi mombe chichi handina nyaya ndakazotongwa day 1 ratakanzi ratakataurwa mukoti kunzi muchashiyana zvakati mapana nagupuro ndipo chete hatinazodzokera tikagarisana mukoti kuti uyari apa uyari apatina.
judgment because nyaya dzake ari kuramba dzaka dziri mbiri akaisa nhau yekuti inoiti kutengesa mombe saka iyo ndo judgment yacho iyoyo nhau yeshere muproperty hainazopera ndopasina kuzopedzi kuuya kukoti ndopakazipota kuti haana kuuya kukoti. Application for interview is hereby dismissed. Ndopa yakadismisswa nyaya yayo. Right. Muri kuinzwa nyaya yacho. It's a sad story. It's a sad story. Yakaitika. And imishe akambouya here achitaura zvinhu yakaramba. Wakagumira kuuya akaonekwa pamwe vachida kuti vataudzana uya anga atine hasha vanoona kuti hasha dzatakawandisa ndivakamuti mumirai saka wambogara umutsikiriipa kwangu saka ndakazoona kuti nyaya iyi handingaikwanisa nyaya iyi yakutomira because wanga wakutaurwa kuenda mukoti ndakagara makuenda kuti immunisimuka akauya here achida kutora zvinhu zvake kwamuri bcause arikuda kuti akauya kwamuri 3 times achiti ishe ndoda kundotora zvinhu zvangu uyu akaramba uya undotora zvinhu akaramba yekuya kundotora zvinhu wanga wasati wasvika pastage ndozvandokuziva wakanga waurire chipo wakaurira wakangouya tinoda kuti ndigadzise kuti wawirirana iye mukadzi unemunhu ndopawanga wazotizisana nayo here nabwanya here ndomazuva acheya ndomazuva mushure mekukwatizisana here kaundipi wanga watowese nabwanya ini ndinotaura kuti zvaaifambira uyu akanzi kwaMajor Street ini ndakanzi unokwanisa here kupa mukadzi gupuro ndikati ini hana kuramba mukadzi asi mukadzi ndakaita sei akanditiza nechikomba mukadzi achibva hanzi orit saka ko mukadzi iweyo unokwanisa kupa here murume gupuro mukadzi achibva ati hongu pipi bva atoitarisa paipai saka ndosaka uchibva hanzi endai munotore hama dzemurume nedzako moenda kumusha kwemurume mondonganidza vanhu mopa murume gupuro vanhu wakatarisa ndosaka ndozvavaiurira kwaishizhangaizha inini paiuya ndakanga ndisipo asi pakazoya kechipiri takazoenda kwaizhakaizha wandidaidza ndikaenda nevanhu vataureiwa saka gupuro makapanwa napapi gupuro akapa umwe gupuro ndiani ivo papo haana kutaura nyaya zvenyu dzegupuro haana kutaura nyaya dzegupuro mai angotaura nyaya yekuti akazomba yangu aipi akazoya futi rimwe zuva paazouya nopa hanzvadzi yangu ndiye akaunza nambuya nyamujara iwe dai asina kukupa gupuro wakanga uchiuda here mukadzi nezvawakaitira ani zvaakaita ndakaenda kusana saka waichaikonzero chekuti waida kuti iye akupe gupuro iwe usingamupi gupuro chii chikonzero chakaita kuti sei kuti iwewo kuti iye ngaakupe gupuro iwe usingamupi aiwa nokuti ndakandisina kumuramba saka aramba ndozvati kuti iwewo akangoramba achizvara hake aripo wakanga uchimuda here kwete nokuti mukadzi inini ndakamuti pamusoro chinzoshangamai ndakamuti mudzima wayuni wodaiti inini ushe ndonge ndagara naye 2 years ndikati wona mukadzi mbereko kwandiri zvandakamudira pachena zvandoziva mbereko ikuramba pasi chigare kwainzi mbereko ikaramba isaidza kwaitorwa mukoma kana munin'ina mukadzi ndikatoirana nayo akatendana nazvo asi ndakazoshamisika chiro padarera ichenyakujara zvakatonyorwa izvizvo mukadzi paakazoenda kumba kwavo ndo paakazodzoka achipukana nazvo mani zvishuwa mawirirana tsvaga mbereko yanga iri nyaya yekuti mugarisana asi mbereko yenyu makaitsvaga pamunhu wekutoziva nekuti mwana wacho mutoziva kuti ngekwakati zvamutaura ihomwe but baba ava vari kuti ukatotawirirana pa2 years kana takawirirana pa2 years nditazoita mwana after 10 years ndawataure chokwadi okay hatisi kutonganya kachangamira nyaya iri pamberi penyu
inyaya yaturikwa nababa amonzi babani baba Marinda Majawa vatsanangura chichemo chavo kudare kuti dare rivabatsire kuti mai ava vagone kupiwa midziyo yavo. Chandaa ndichida kubvunzawo kuna amai kuti amai, mune midziyo yenyu iri kwa Majawa here? Munoidawo here midziyo yenyu sekuturikwa kwaita nyaya iyi pamberi pedare ramambo Makoni? Izvozvi midziyo yandichakwanisi kuitambira. Midziyo iyi panguva yandaida akandinyima. Ndosaka ndakubvunzai kuti mune midziyo yenyu here iri kwa Majawa? Midziyo iri. Saka midziyo iyi mukanzi maakuipiwa munoidawo here? Nekuti chikonzero chatiri kubvunzira icho, vaMajawa vanogona kuti ayo kana pane chakabvaruka hacho kana chakadii ndinogona kugadzirisa kuti muwane midziyo yenyu. Chakakosha kusunungurana, musarambe makatakura mutoro musiri mumushama waMajawa. Zvingaita zvakanaka here kwamuri? Zvinoita zvakanaka bosi inini zvinoita kuti zvituripo kudai. Nekuti apa idzo dzanyaya tatongodzirivhesa nekuti vanhu vazive zvakaitika. Nemedhia ivo izivo kuti zvakaita kune nyaya dzakati nhau iripo ndo nhau yatandaa kuti ngatichiconcentrate yapinda nayo kuti right iwewo uri kuti zviro zvakatora dzatsvaina ndiri kubvunza ewo kuti akambouyawo here achiti anoda kuti wagoe atore mbatya ishe wati haana kuuya neizvozvo. Saka handizivi kuti ishe wari kunyepa here kana kuti chii. Tofura chikamu icho iwe uri kuti wakaenda ishe wari kuti hauna kumbouya. Tofura chikamu icho nekuti tinoramba tichiitiranhano hazvina zvazvinotibatsira. Toenda pachikamu chandakuda ndo chikamu chandanda kuda kupinda chepiri kuti iwewe pamidziyo yako yakasara womburuta kuti pane mibhedha iri kunayiwa nemvura, pane masofa ari kunayiwa nemvura. Izvo hazvinetsi, tinotuma mapurisa ondoona kuti zviro zvacho zviri mukondisheni yakaita sei kuti upuwe zvinhu zvako maringe nechi so that usunungure uyu murume wamudescribe apa. Zviro zvinonyadzisa kuti chii kana zvicheka wamudescribe kuti he was a useless man. Pamudawo kuti kana ndebvu kana chii wamudescribe and so forth. Handiti zvichireva kuti wakatokomona senge asiri murume munhu wemukadzi to you. Saka uchiri kuramba wakamubatirira chii? Inini handisi kuramba ndakabatirira. Ndakasvika inini ndakazoenda nemunin'ina wangu kuna wazhangasha ndikati ndauya akauya uyu nana wasanyiwa mwana yehanzvadzi yake akati sekuru mbuya wari kuti ndipe midziyo yangu muri kudii kuwapa. Uye akati handina chandokupa. Bvunzei waRobert kuti ndakasvikawo panapa. Bvunzei waRobert kuti pana handina kusvika ko waRobert second mwana. Robert akambouya here achitaura kuti ndiri kunyimwa zvinhu zvangu naMajawa. Wewe confirm judgment kuti mune judgment yakabuda here semataura waita akuite sisikuzonya zvakapinda muripo hapana imwe nyaya yakazopinda pamberi pedare. Tora handiti vatotaura kuti koti yacho wakangoita that civil kucivil court handiti munondokontinya. Isusu dare redu tongoda kuti tipedzerane nemidziyo yemumba yeumai so that asununguke mupindo womwe mukadzi anotenderana nezvaari. Mudzimai akutoshindiye akutoshandisa midziyo yangu akapinda after 3 months ndiye ashandisa midziyo yangu. Hanzi pane mudzimai anoshandisa midziyo yangu. Mudzimai takarura hangu ishe vanoziva asi kwete kuti midziyo mai wangu inini yati vanoziva. Ndakaudza mai wangu wane midziyo yayo tinogara nayo ndiyo yataisha patakatora mudzimai ndiyo yandakatoshandisa yako takarongedza natete tikaiswa mumba. Saka izvo kana vakatosvika nyati vanokura vanobasa pava pangu vanotosvika voona zvinhu zvati kuti zvipai uyezve pakutaura kuti inini ndakamutuma kuti aite nevamwe varume ipapo ndopokana nazvo
aiwa izvo hatingati zvinei wega watobvuma kuti aite neumwe munhu watomupa freeway avatodi wakatobvuma so inenge yachoice yake yaakutoita kuti ndoenda kunin'i wako here kana kuti ndoenda kuna bwanya here ndoenda kunani iyo zvakatodii zvakatofura that stage isusu taakuda stage yechi yekuti museparatane zvakanaka ishe mai ava vangada vari manoti zvirereka nokuda kuti ukaona mumanokupa ugwara rakanaka ugobuda mumba make ugoneta vana vaviri hamusi wakaparira kudhara saka nhasi ngavataura ndorumwe akatakura mutoro wakarema wekuchengeta vana vasiri vake nhasi vakuramba zvokutora midziyo yavo zvinova kuti isimba rimberi namai avo vakudadare kuti zvese maangonderangadisana kuti vanhu ngavaende vanyora propati yacho kana yakakodzera iwete yobva yangotakurwa hembo mai avo vanhu nosununguka isusu tinobvumirana nazvo kuti avari kutaura chikamu cheproperty sharing handiti wana mombe wanani wakatoikwidza kumejasiri isu hatichaibati muno dai yanga isina kuenda kumejasiri taiibata kuti tiwagovanise zviro zvawakashanda ane right to that hatidi kuti mudzvanyirire handiti iyo tati anoenda nayo sekuenda kwanayo kwayakaita kana akada kudo withdraw wodzoka muno kuti tizoite chikamu icho chekushayanisana zviro zvawakasenza ndopanenge zvakubuda kuti aiwa maplace ayanga ari amai andakapuwa namai wangu tikazotenga aya then mombe idzi dzanziri dzababa tikazotenga idzo zvese vanonga wakudii wakupira I think idare richandoita kumajority court wamari sandizvo here muzvaka nyaya yemudziyo yacho iyoyo iriko kumajority futi iriko futi kumajority hanzi nyaya dzese dziri kumajority kana dziri kumajority then isusu hatingadzibati handizivi kana midziyo wakaisiyawo iri minyowani zvese nemubhedha uri munyowani wobva wazopiwa zvarumangani makonzo zviri kutaridza kuti zvaya zvichitoshanda unozvitambirawo here pamwe chete nemabhlankets ako murikutaura zviviri zviro zvinoshanda kazviri nemakonzo zvinhu zvakasendekwa ndo zvinorumwa nechii kana wazvisiya zviri zvinyowani zvine maplastic ugoona zviri kutaridza kuti zvake zvaya zvichishanda unotambirawo here midziyo iyoyo iyo wadare kamambo pamudziyo yekutaurwa navatete kana papi midziyo yakasara kushanda kwayo yakashanda kuti isina kushanda kuti asiya achiti vari kuda inyowani yaane makore ubva makore wayo kunyange irimo mumba inongotsakana kunyange paita gonzo sikutaura kuitwa kutonzi yakainaiwa nemvura iri panze inotorwa asi kuti paine pakuda makosi ayo ekutoti paine zvigadziriswe paine zvinogadziriswa apa zvoonekwa neoisa rimwe chira zvoga zvinotambirwa zvakadaro asi zvinozogadziriswa kuti apa ndo pakashata apa ndo pakashata I think mapinduro muchinawo here mubvunzo mapinduro handiti chakamira ndofunzira kuti dare rarato nesimba yekutovhara nyaya iyi sinzi patobuda kuti nyaya yeproperty iri kumajority court asi dare bedzi raifanira kuti rizope chiga kune wairapo nokuti pane mumwe munhu anogona kuzoita by time kuti nyaya irege kuzopera kuti kusvika panguva yakati tofanira kunge takutoziva kuti nyaya dzenyu mese kuti dzakufamba kuti wari wairi wese wasunungurwa warambiwe wachizodzoka ndare muno tofunzira ndokunokangoita ukachangamika unoera kuti zvitaurwa
zvese zvataurwa kuti mukwasha akauya achida kusiya zvinhu zvakazvima nyaya iripo ngeyekuti izvo kusakara kwakaita midziyo ndo kunondirwadza kuti izvo mwana wangu angazopere midziyo zvinezvi nyaya yemidziyo yacho ndatozviona kuti hapana chekuita nemhaka yekuti nyaya iri kudare recivil court saka kutaura kwamaita mataura zvakanaka dzimba kuti nyaya yachiperera kucivil court poita proper equal sharing yemidziyo yavo kuti mwana wangu afare kuzi handifari kuti mwana wangu apiwe zvinhu zvakasaka zvakashandiswa nomwe mukadzi pamusoro ichakati rofa kutarisira kuti mirumo yabatsiri nazvo paiva pachinzi ana ano wakamhangana nyedu sezvekuti wasitaza kuenda mberi nani zvino pazvaenda zvadzosera saka pautoda kuti changamire wakwanise kutaura mwana wamwari wapisuwe nyaya semutaura iye anotomangara kana kuti iye wacho ngaachitomangara kana asina kuuya opwa default judgment asakauya ndiye anenge amucontrol nechi dzazvaiwanzwa ndataura kuti iwewe zvaanga ari kukuberekera ane mwana wekutanga wechipiri iwewe uri uchitaura kuti ndandisi kuda kuti handisati ndaramba mukadzi ndo panandomubvunza kuti saka anida iwewe mukadzi asina kuzotiza nechikomba wairamba uchimuda here kana kuti chii iye kana asingachadi mukadzi ngaachiende onotaura sinzi yavo kumajesty court ondoisimudzira ondoimhan'ara ari kuti toda kuti mukadzi auye atore zvinhu zvake ari kuramba sinzi ndokwayari handii iwanogona kuti ati yakatovhuka isinamba kudaro saka vanogona kutoendera naye mberi iwawa iye ondoisimudzira iye unondoisimudzira kana kuti unomhangara imwe fresh zviri kwauri kuti unoda zvipi kuita kuti ikurumidze kupinda usununguke nekuti aona chigudu vanoramba wakakubatirira wachiti mwana wedu ndio zviro zvake ndio chinechi uchine zvinhu zvake ende so forth zvinhu zvacho wakazviona sei kusakara iwe wakatora vasina kutombozvitarisa kana mumotikari pacho wakazoziva sei kuti zvinhu zvakasakara bcause wakatorapa kana kutosvika pamotikari pacho vanhu vakuda kukufikisa maybe mafungiro angu relationship yaaifunga kuti ichandobhuruma kwaakaenda pamwe haisi kudii pamwe iri kuramba maybe zvaifunga kuti zvichandodii achandowana heaven nemana akutoona kuti pakwanga akagarika achiita chikure chake ari toda kuti taure chokwadi saka awana chigudu akuremerwa nemutoro manje sekutaura kwaita kuti akumusha kwana chigudu haasiri kuchikomba wakupi aiwa kantozviziya nekuti wamwari muraini mangu ndokuziya uri muraini mangu wakatiza nabwanya ukandowakirwa kwabhota zvese ndobvaya vadzinga komiti yakabvaya vadzinga nekuti zviri muvicinity yangu kwabhota vacho vakabva vadzingwa necommunity kuti muri kutunzira chihure kuno ndo pakambva pafira nyaya simudzaizwi ndina hanzvadzi yacho zvake zvese zvemuroro wangu braubhedha vakaiswa muspare zvese neodrop hembe dzacho dzingorimo mukati meodrop imomo zvese nemaplate acho chatakaona tiri panze anga ni masofa akapiswa panze waida kuketa fodyawo hapana kapu kana nehembe yakagwa nezuva zvese zvakaiswa muspare right nyaya tatirega kuibata nekuti kana yaenda kumajesty court hatichabvumirwi kuti yakandovhurwa doketo hatichabvumirwi kuti tiibate saka inofanira kuti iperere ikoko handiti nekuti ndo kwakaendeswa nyaya hatina kuti taandaitadza tatisina kuitadza
asi nenhau yekuti chii nyaya yakaendeswa uku. Saka imi mwana chiguru musaite mwoyo wekuti muri mataurwa nyaya inyaya inosiririsa. Mamutu achidescribe zvinosiririsa. Obvunza kuti kana ndaenda ndiri nini ndaiita sei. Musunungurei. Adi nekuti kuremara haisi mhosva. Saka wochienda undoita kana ukatopfura nepapakoti wakomana unokubatsirai wanagiya kuti undoivhure iite chop chop ifaine ipere nyaya iyi. Ngozi ukandoimhangara iwe ndiwo unenge wane matombo. Okay, mosi mukati bende